vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. So pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune umwe mwanasikana. Ndichange ndichizotranslata nyaya yake ichibva kuchirungu. Iye anoti anogona kutaura ndevele ndorurimi rwamai, saka shona inomuti netsei pakaipa. Message iyo yakanditumidzira yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri musikana ane makore 21 years ekuberekwa. Ndiri kuitawo second year paUniversity of Zim, but ndinobvawo kuBulawayo, ndinogarawo muCBD kuBulawayo kuMontroy's Mansions. Mukomanashi, after I passed my A-level ndakabva nda-apply for a place yevarsity ndokubva ndazowana program yandainge ndichida paUZ. Saka ndakati ndawana this opportunity yekuti ndinge ndichizouya kuzodzidza paUZ, ndakabva ndazotanga kuita very stressed because inini naturally ndiri mukadzi uya wekuti ndakazvarwa ndine zvinhu zvangu, ndine magadziko mahombe zvekare nemacaves mahombe. Saka dambudziko iri ndakatanga kuriface even when I was still very young in school. Maticha vamwe vaindinyenga ende ndaiti kana ndikazoramba paya kudanana naticha aibva azotanga kundiitira very rough. So kwose kwandainge ndichingoenza ndaingopindwa nemweya wekutya kuti zvino nechimiro changu ichi chandiinacho ndichazotorerwa advantage. So being miles away from home zvinhu zvekuti zvakazotanga kundivhundutsa nekundityisa, but anyway I had to do what had to be done. Ndakabva ndazowana res pacampus, ndikabva ndazotanga kugara manje pacampus ipapapa neimwe friend yangu uyo wandainge ndava kuwirirana naye, but iye ndakangoona kuti munhu anoda zvinhu. But this was my first time kupinda muHarare ende ndainge ndisina kana hama muno muHarare. It was hard for me, but lucky enough roommate yangu uyu wandainge ndichiwirirana naye iye akabva anditi ainge achazondibatsira, but ainge achiita a final year kumba kwavo kumanyame. Her father is in the Air Force, saka akazotanga kuenda neni kumba kwavo. Aiti like each and every time pama weekends paya aibva ati handei kumba kwedu so that you won't feel bored. The first time patakaendako ndichinosangana nehanzvadzi yake, hanzvadzi yake ndakangoona kuti he always had his eyes on me and it made me to be very nervous considering the fact kuti this guy, he was a married guy, and ndainge ndava kuona kuti kwainge kuchienda masoko ake kwainge kusiririko, and I knew where it was going to end because I had been here before so many times. Kuti munhu anondichiva kana ndikamuudza kuti inini handikwanisi kuti ndinge ndichidanana naye, is either he will start to cry kana kuti he will start to be violent with me. Then there was this other time pandakaperekedza shamwari yangu uyu kumba kwavo, then the brother iye akabva ati ainge achida kutaura neni. We then spoke, and when we returned back to campus, the guy manje akabva azouya ndokubva azonditora tikaenda kuAvondale. We just had a great time. Ndopa akabva azotanga kundipfimba akandiudza kuti iye ainge achindida. Ndikamuti une mukadzi hazviite kuti tidanane. Akabva ati he was willing to make me his second wife. Ndokubva aramba, but ndokubva ndaramba, but pandakaramba iye akabva atsamwa zvekuda kutotanga kutopopota achichema achiti iye achiti he deserved to date a woman like me, but ndakabva ndaramba and ndikabva ndazotanga kumuavoida. With time, as time went by, this friend of mine akabva ati iye she wanted to show me around the CBD, she wanted to show me some places, and I was wishing to visit paJoina City because inini ndainge ndichingozivirawo Joina City paTV. I had never been there, so I wanted to see kuti painge pakaita sei. One day tainge tisina malecture, me and my roommate, wainge uri musi weWednesday, ndokubva tabuda zvedu tikabva tazonoita shopping. So inini nefriend yangu uyu tainge takapfeka ball chaizvo, and this friend of mine iye, she was someone who is a slay queen. Apa ari mutsvukutsvuku, apa hembe dzaanopfeka ihembe dzekuti unochitoona kutoti ya munhu uyu ari pamarket ari kutsvaka varume. So mukoma takazoenda paya panonzi paFootbridge near Joina, then takati tafamba ndokubva tazoona imwe chicken inn iripo
ndokubva tazopinda muchicken inn muya iye akangonditi let us go in there so that we can have lunch, but ndakatoona kutoti friend yangu uyu nekuda kwake zvinhu, that is the reason as to why ainge achingomhoreswa nevamwe maslay queens ainge achingotenderera paya zvekare nevamwe vakomana that were very sketchy. So akatanga ataura nerimwe boys rainge rakangomira pajoina ipapo, ndokubva tazoenda panonzi paZimex Mall. Ainge achiti ainge aine munhu uyo waainge achida kundi-introducer kwandiri, achiti this guy he is loaded, he has a lot of money. Saka inini ndakangocomparewo ndikaona kuti a lot of the guys vainge varipo they were quite young guys, so I thought kuti mbinga yacho iyoyo whom she wanted to introduce me to imbinga yainge iri yechidiki. I was a little bit interested, but ndichinosvika kuya to my surprise I saw kuti mbinga yacho yainge iri dhara zvaro, but munhu uya asingadi kukura ainge mbinga iyi yainge yakapfeka hembe dzimwe dzainge dzakapfekwa netumwe tuvakomana utwo twainge tukuripo. Ndakabva ndazointroducwa kune mbinga iya yandikabva ndanzi mbinga iyi ine mari dzayo. So mukoma takabva tazobva paya, then we started to have a nice time. Mbinga iyi yakabva yazonditarisa ichinditarisa muviri wose, ikabva yati yainge ichida kutiendesa out paweekend, and takabva tangobvuma mukoma because irinwo ndainge ndati garei ndisina kumbowanawo munhu anondiendesa out, because back home kuBulawayo ndaimbopotawo ndichiendeswa out nemaboyfriends angu, so I just wanted to have a good time, no strings attached. Saka takati tabvuma kuya mukoma ndokubva tazoenda, and on the day patakaenda it was on a Saturday. Me and my friend we were dressed to kill, and I purposefully chose rimwe dress rangu randaiziva kuti kana ndakaripfeka rinenge rakati mbambamba. We then went out with my roommate, takaenda kune imwe hotel yakanzi N iri muna Samora Machel if I am not mistaken, since ndainge ndisati ndanyatsokuziva nzvimbo. Now mbinga iyi yakauya nefriend yayo vainge vaine motikari mukoma, motikari dzainge dzakanaka apa, dzainge dziri low say, motikari iya yekuti kana ichifamba unotozvibvunza kuti motikari iyi pahambu inokwanisa here kudarika pahambu. Ndakabva ndaona kuti vanhu ava vainge vari vanhu vainge vaine mari dzavo, ende ndikatozviudza kuti munhu asina mari haangambodhiraivhe motikari yakadzikira kudaro. So takabva tapinda motikari yemachinda edu, then motikari ndokubva dzazodhiraivhiwa, but takabva taenda kune imwe building kune secure parking, ndoko kwavakabva vazonosiya motikari dzavo. Then there was a chauffeur rakauya ndokubva razoti collector, tikabva tazoenda manje just having a nice time. Mukomanashi these guys vakabva vazotiudza kuti ivo vainge vachida kuenda nesu kuhotel kuya ndokubva tazoenda kuya. Takati taenda komukoma marooms ndokubva azobhukiwa. Inini nefriend yangu we had our separate rooms. Friend yangu yakapindawo nembinga yayo muroom mayo, but inini I had to wait for that guy since iye ainge aine mamwe mabusinesses that he was supposed to handle. These guys, it seems as if vanoenda negold kuDubai. The guy said that he had a company kuDubai ikoko. Saka mari chaiyo mari vanayo vanhu ava. The way that they were spending, pouring money on us mukomanashi weekend iyoyo ndopa unaona kuti ya muZimbabwe mune vanhu vane mari. Idzo shopping mukoma, pakaitwa imwe shopping yekuti ndega ndakaona kuti ya we are being spoiled, tichipiwa zvekare mari. So this guy uyu wangu mbinga yangu payakazouya into my room, I was waiting for him, and ndaitoziva kutoti panapa tichatorara tose, and I said we were going to do it anyway. Ndainge ndisisiri musikana, I had made love before, and this time around I was going to make love to someone who was going to pay me very well. This guy paakapinda neka plastic bag ka shopping bag ka ainge akabata, ndakabva ndatoziva immediately kuti ainge anditengera iPhone. I rejoiced mukomanashi, knowing that this was going to be the first iPhone that I was going to use. Ndakabva ndapiwa iPhone iya ndokubva atanakirana zvedu. Midweek akabva auya ndokubva atitora zvekare murume uyu, tikabva tazonobhukirwa marooms paJemerson Hotel, ndopatakarara ipapo. But mukoma murume uyu manje akabva azotanga kundiudza zvimwe zvinhu zvandainge ndisinganzwisisi, because friend yangu nembinga yake
vainge vakarara murumu mavo. Saka ndakazongonzwa knock padoor. This was after tatomboita bonde. Then takati tavhura door area, I then found kuti it was my friend nembinga yake. Vakabva vatongopinda murumu medu and they continued their love making. Saka zvinhu zvekuti zvakandishoka. Then my friend akabva azondidana kubathroom ndokubva azotaura neni akabva anditi for the sake of money isusu tinofanira kuti tinge tichizoita bonde navo varume ava, tinofanira kuti tinge tichizoita foursome. And there was no time for me to think about it. Ndakabva ndangoti as long as we are going to be given the money. Akabva andivimbisa kuti mari tichange tichizoipiwa. Saka takazoti tadzokera zvekare in the main bedroom. Ndokubva varume ava vazoti ivo vainge vachida kutiona tichiita sort of like tinovasejusa, tichitamba takagrebana inini nefriend yangu, tichiita zviya zvinoitwa nemalesbians, tichibatana apa tainge takashama tisina kana chatainge takapfeka. Takabva tatanga kutsvodana paya ndokubva vazotiudza kuti tinge tichitanga kuita bonde. Saka ininiwo ndakabva ndanzi ndinge ndichiyamwa sikarudzi yake kusvika apedza, naiwo akazondiyamwa sikarudzi yangu kusvika ndapedza paya. Then tikabva tazonzi tinge tichishandisirana zvigunwe zvedu, ende zvose izvi takanzi tinofanira kuzviita tichirakidza kuti tiri kufadzwa nazvo. Takati tapedza kudaro, varume ava vakabva vazomuka pamubhedha paya ndokubva vazouya manje ndokubva vachizotanga kuita bonde nesu. Ende vaingoti wavanenge vanzwa kuda ndiye wavaimbokomberana vobva vazoenda zvekare pane umwe. Takaita foursome mukomanashi usiku hwose. Varume ava mukoma takaita navo bonde varume ava mukomanashi. Then there was a time this guy paakandiudza iye achiti ainge achida kundiitira zvinhu zvikuru, and at the same time iye ainge achida kuti ndinge ndichimutenda. Ndikabva ndati kukutenda how, because ndainge ndava kutanga kufunga zvose zvandainge ndichimuitirawo pabonde, thinking kuti ndainge ndamutenda enough, but this guy he was not yet satisfied. Akabva ati iye ainge achida kunondirakidza imba yake, but imba iyi iri kuMount Pleasant, inotyisa. Pamba apa kana uchingopindapo pamba apa unotonzwa kutoti skini yako inenge ichimerera, kurakidza kuti there is something that is spiritual that happens there. Ndokwatakabva tazoenda ikoko. I thought kuti we were going to spend the whole night tiri tose. Saka zvakazoitika ndezvekuti this guy paakazotanga kuita bonde neni, iye manje akabva azotanga kundizevezera achinditi iye ainge achida kuti ndinge ndichimutenda, but kumutenda kwacho aida kuti ange achiita bonde neni nekuya kunobuda tsvina. And I got so scared because I had never done something like that before. But akabva ati ndinokumbirawo kuti unge uchindifadza baby. Ndikabva ndangoti sezvo zviri izvo zvinomufadza ndokubva ndazongobvuma paya. Akabva azondikotamisa. Akati andikotamisa kudaro akabva azotora loop ndokubva atanga kudira gel iya inobuda muloop ndokubva azotanga kuisa sikarudzi yake neuko kunobuda tsvina. Pain yandakanzwa ipapo mukoma achindonyekedzera sikarudzi yake ikoko kunobuda tsvina, the pain was just too much. Ndakachema, but iye akangoramba achiita bonde neni zvakadaro mukoma. Akazoti apedza kuita bonde neni akazongondipa masili excuses nekuti ainge achida kunondisiya kures ndokubva azonondisiya mukomanashi. But akati achinondisiya kudaro ndega ndakanzwa kuti the pain was just too much. Ndainge ndava kusakwanisa kuenda kumaclasses zvekare, ndainge ndava kusakwanisa kana kufamba. This guy ainge akandipa mapirits, akati mapirits awa ainge achazondibatsira kurelieve the pain, but the pain was just too much. It was just unbearable. Zvekare ainge akandipa mari akanditi mari iyi yandiri kukupa ndeyekuti iwewe unge uchizozvitengera zvekare mamwe mapain killers. Mukoma, mapain killers ndakamashandisa kusvika ndega ndava kunzwa kuti the pain is not even going anyway. Ndakabva ndatanga kuenda kuma medical doctors. Ndakaona kuti mapain killers ainge ava kusashanda. Ndakabva ndatanga kuenda kuma doctors akasiyana siyana, but it is not even working at all. Zvinoitika uko kunobuda tsvina yangu uku mukoma kunopota kuchita mamwe mablisters. Munoona zviya zvinoitika kana munhu ukatsva, so pane mablisters aya anozobuda anenge akazara nemvura, ndo anobuda mukoma padhuze neburi iro kwandinoburitsa tsvina nako.
saka izvi zvinorwadza, especially apo pandinenge ndichida kuenda kutoilet kunoita poo, ndo pazvinowedzera kurwadza nekuti zvimwe zvacho zvinotomboita zvichitushuka apo pandinenge ndichiita poo. Mukoma, I have tried medication dzakasiyana-siyana, dzimwe dzandaipiwa kumadoctors dzekuti ndinge ndichizora macream so that ndisaramba ndichingobuda mablisters awa, asi ndakazoona kuti inini each and every time pandinozora gavakava ndinobva ndaita sekunge ndinonzwa nani. There was one who just gave me an idea. Mushure mekunge ndataura naye ndikamunyepera kuti there is this other friend of mine kubulawayo uko ainge achitarisana ainge asangana neproblem iyoyo, zvikabva zvanzi try gavakava. Saka zvandinowanzokuita ndezvekuti ndinoenda musango ndobva ndanotsvaka gavakava ende ndinotogara ndiinaro mumba gavakava iri. Saka zvandinowanzokuita ndezvekuti ndisati ndabuda ndinobva ndazvizora gavakava padhuze neapo pane buri randinoburitsa naro tsvina, then ndinobva ndanzwa kakutonhorera ende ndinobva ndanzwa maronda aya awo anenge aputika achiita sekunge ava nani. Pandinenge ndakagara paya, let's say kana ndakagara mulecture room, ndinozoti kana ndasimuka paya ndinobva ndazonzwa gavakava riya ranamira, mafluids aya anenge achibuda anenge anamira zvino pachipfeko changu chemukati ende zvinenge zvondirwadza sei. Ende ndakambozama kuti ndinge ndichitenga aloe vera iya inotengeswa mumashops, ndichiti ndingotenga yakawanda so that I can keep on treating myself, but mukoma ndakatoona kutoti hazvitoshandi, zvinhu zvacho zvinotoda kuti ndirambe ndichingoshandisa gavakava remusango. As for my friend, akanditi vanhu ava havasi vekutamba navo, kana ukaramba uchida kunetsana naye iye achirakidza kuti haachakudi anokwanisa kuzosvika pakukunyudza. So I am really feeling really scared and there is nothing that I can do about it. Ndiri kungotsvakawo munhu wekuti anokwanisa kundibatsira so that ndikwanise kupora, maronda awa anondirwadza on a daily basis. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Zvakangoma hazvo vedu we. Kana kuri kunzwo unotambirawo panzvimbo idzodzo uchitwawo zvekukechewa nembinga, please come to my inbox so that you can share with me your own story, because zvinokwanisa kuzobatsirawo vamwe vanasikana such a sad story. And nyaya iyi ndakamboireceiva and the last minute musikana wacho akabva azoti please do not post it because ndava kutya. Iye aingoti ndakangobhukiwawo neimwe mbinga ndikaenda ndikanovharirwa muhotel for a very long time, for months and months. Mwana uyu akangovharirwa muhotel nembinga yake iyoyo. Saka paakazobatira zvirwere izvi zvepabonde ndo paakazongorelisiwa nekutodhampiwa all of a sudden. Strange things are happening in our country.